akamirira muzhe vachikomba ndimani ausikuda ndototaura kumavangoenda neukusosa ende unenge wakaiswa Cheni unokusungira ikoko kuti aramba kutongeka zvakwauri usandipedzere nguva chiita zvakakutaura chibvisa mari kaundombosaenda foni yako utapedza utsvaga mari tokupa foni yako enda chigadzirisai zvamakatarisa nazvo aramba kutongeka ndakuswa Cheni ndakwenda muzhiri saka togara tichiti ndaifana kuzosaenda foni kuzosaenda foni obva asungwa obva nomaseunyaya Ayo chama. Ini dalam Kubvisa Nhare yekuti utongo saka iya ndobva kunokohwa handina munhu anondipa mari zvototi asidai kunge ndikaona vamwe vangu kumusika wokuti vanogona kundibatsira nemari saka ndikati zvekuti ngaende ndenge kumusika kubatsirwa nemari chikonzero ndechei chawauya usina kutsvaga mari kanzanga kaneshoti notisi yakuda saka naumbotsvaga mari nekuti arikurevesa ikurura ndamututagati pefoni titonge nyaya akalama nekumwa eti marenuraiwana uyakuda yakamwa marenuraiwana idare muranda weshaya
Ngakulayo kusoksi. Kana usina chekubvisa yeDare Uya wakamwa zvako ufati unobara kudarika. nezvekutsvairayo ndeitinoti mamuti Unokupa 1 week. Ukazauya nemari 1 week toitengesa. Unoda naye $30. Mushure ichakadai taenda muri kwachiremba dendere. Chiremba taura katiye komumwe mamusiye pasi panapa anonzi Mushure vanhu vasara kumba. Chiremba akaendera mberi achiti mumusha menyime mune chikwambo chirimo mukati memusha, uyezve wanguva wanobatirana pamwe chete seasara aregere kuuya panapa nekuti vanenge vachitoziva zvinhu zvavo zvokusvitsa pamwe chete nemhuri. Saka chiremba ati kuti apinde mukati memusha abate chikwambo ichochi chekutambudza munhu, uyezve atotaura kuti izvozvo kuona patotakatarisa neguva munhu akufanira kutonzi atouraiwa izvozvo. Saka chiremba ati anoda kupinda mumusha, anoda mombe 3 nembudzi 3 nemari yemapurisa inoita $100. Vanotaura kuti 2 ndodzake inocheda zvindeyamamo. Mwana wenyu uyo arikuti anonzi Musare praise hapana iro zvakutaurwa nezvepraise. Zvataurwa nezvepraise wakabvunza kuti kukundirwa uku vanotaura nezvenguo zvichizvazvo kundoromba chikwambo uchitotora diti mweya wanenge uchitonotorwa umwe ndongozi yacho ndokubuda wacho chikwambo chacho vanozvanasiyerwa zvataurwa nachiremba mari dzese dzakutsikana Mune chikwambo ndodarira pamafonera chiunedza mumusha. Saka moita sei? Iwe ndiwe mukoma uri panapa, moita sei? Saka noudi kutokutambudzawo kuti pamuya. Toitwa sei? mukoma wacho ndiye ndiyandira mhuri yako kuseri kwechuru vakazvinzwa akazvataurwa ndozviri kuona chano kuti zvoitwa sei ndiyo mukoma nechikwamo chiri kunetsa vanhu zvoroti kana newe futi unogona kundometswawo. Vanhu vangu vatove munhu pamwe chete vanomira nditora namba 3 kubva kuna mazikoma 2 ari mberi kwangu. Saka kana taakuita todi tina mambo muno totakutimiro mambo kuti amene kuti tingachatizi ndozikutaura inonzi handisini mukuru hangu Hachisi chikwambo changoka ini. pamusoro wechangame ini rukumbiro hangu tisazobate gumbuka tabuda muno mukoma nevamwe mukoma nemukoma madzikoma matatu vari kuramba kuuya patinenge tichiungana kuronga nekuti tatoshandisika kutovaonawo pano nhasi kana ishe vanotipupurira saka muchinza vachidakuka pakuti hamene utodi isi vedu vamwe vauya zvakabatana
tagutsikana tese muno kuti togadzisa kuti zvinhu zvitirukire kunyepera vamwe vangu hameno iyo nevamwe vavo ndandauya ndinazwa kuti chikomba family ndeyekutarisana namambo makore panguva inei. Saka ini handikadzi ndine vamwe vangu futi ari mutaura aiti ane vamwe vake. Saka ndandakumbira hangu mambo kuti kana chitida kupedza dambudziko riri pachikomba tibve tabatana ndisazonzi ini ndine vamwe vangu iye achiti ane vamwe vake. Saka parichazobatana pacho ndaenda kubvunza hangu mambo wangu panenge pacho hanzi panoda kubviswa mombe 3 nenhatu ne100 kana kuti iri mari mombe 3 350 ichizwa 1050 plus mbudzi 40 ichizwa 120 plus 100 mutotoda 1220 1270 ndezvikukuramimambo kuti sekuona kwamaita mhuri kudziva pachikomba nekwaizvaizva kuseri kwechuru dei karamba yakakubatana kuitira kuti zviri kudiwa zvacho zvataurwa kuseri kwechuru zvivanhu zvakadii zvakanaka tisingakombedzerani nekuti ariwo rimwe chete takatarisa chinhu chimwe chete. iwe chirega kuenda undodhakwa handi uchienda muMudare wakadii wakadhakwa izvezvo wasobva wakutaura anototaura zvakanaka handigonogona kutaura asi ndikira kuita kuti batani ndaisungira mukoma kuti wati ndaapamwe nemi kuti vangu vasi pamwe nesu vanhu vacho havasi pamwe nesu isi tochidhonza tese zvatanzwa pano kuti vapamwe ataura kuti akubatana nemi nevanhu ataura kuti ndakubatana nemi chandingatomukumbire nenyu yekuti achienda andosana kundirowo vamwe wasara nekuti vanga riri timu 1 akandotaura ari iye timu rake rimwe rinoti rinonzwisisa kudarika imi mukati watauri kuita kuti mubatane mukwanise kuunganidza zvinhu izvi mukwanise kuzviunganidza kuita kuti mudii mubatsirikane mwana aende kuchikoro zviro zvifambire gwara nekuti mangwana achasvikirwa pamunde wako onetseka moregera kubatsirana kuti zviro zvidii zvipere hakuna kwamunosvika handiti ratinoti isusu nemusi wakati tinenge taunganidza zvinhu zviri mauya kuita basa panoda dhini kuti pane urwere toti rini ndikuona pane tenzi yekunge ari kutaura ari kumashure kwangu kudai mwana wabangu ngendorasibhoninga mumai vangu babangu paakafa iye haana kuya kuzobata maoko zvese kana munyira wangu paakafa haana kuitaura maoko saka kune matenzi ekuti ndiri kumuona munhu handiti tichitaurana zvakanaka saizvozvo asi kana takuda kuti dzika nenyaya chaidzo chaidzo iye nenda kubvomubvunza kuti hauna kutibabangu iwe munin'ina sei ikova kuri kumushawo nekusina kutiyananisa mangu wangu tiye dambudziko futi rakafanana nerimwana rairapinda saizvizvi riripo asi kana taakuti ari kundichalenja ndiri mukoma wake ndisina kumuona achiya kuzobata maoko apa bangu anova anoda munini yake nemunina anotedzera katiri family
tasitaka kumuona pano nhasi ndotenda iwewe wauya ukandichareja muDare asi izvozvo zvindiri kunyatsotaura newe ndambokuti chiini rudo rwenyu mambo Chanamiri. Mwana kuvara muri mwechete. Zvavana muri mwechete. Ishe vanondipupurira. Zvatakasumuka isusu tichienda kumwana wapamwini imakaramba kuenda ku asi mwana wapamwini mwina wenyiro. taipedza iyo auya achichareja muno asi ezvo zvaakuchitaura nyaya kuti tisolve nyaya dambomuti isusu hatichatauri nyaya here nekuti iwewe wakundichareja handiti saka tikaramba tichitsvagana mhosva hatidi hatendi mberi dai taadiri munhu ane daka hatitiezvezvo tikadairi kutaura kuti imamumu hatisi kutaura newe tatangana kunefa narini kuma2 dzangwai asi akumafai ukaiswa Cheni ukadii asi taura kuti hazvipedzisi nyaya ndokutaura kwataakuita pachirume kuti tipedze maproblems aya angakunzwa nemweya uri mumhuri menyu uri kukunetsai wakaitwa nemadzitateguru enyu mababa enyu ende so